Ari pano ndeupi? Muzukuru wangu. Usatya, ndiwe tsvimbo yangu. Sununguka. Chii chanetsa mumusha uno? Mana sekuru ndanzwa dzimauya vaenzi. Ah, ndina chandoziva changamire ndatosviko pandashidzwa. Oh. Eh, Shumba eh, kuna baba Nikodhima Mukaiwa ndimi masara mune mhuri ndizvo ka baba zvino mutevedzeri wenyu mupenyu aripo munin'ina wenyu ngauye achimira akubetserei auye avhure dare mhuri yake tinzwe chaiti chatambudza mumusha babetserei Ati katatu kari kagumi nekaviri vakadzi vachipururudza. Chifupisai vaenzi vatinavo. Uzvizivisa kugara Ndizvozvo sabhuku ngadzizivise kuvanhu sabhuku wacho iye sabhuku ndianotanga kuzivisa. Pamusoro pano tiri kukukumbirai varidzi vemusha sabhuku Maudzwa kuti musimuke mozivisa vanhu kuti ndimi ani then imi moenderera mberi kuzivisa mhuri yese kuti vaenzi vari pano mumwe nemumwe achasimuka achitizivisa kuti ndiani akamira sei. Sabhuku anotanga achiti kudii? Munongozvizivisa chete kuti vanhu vakuzivei. Pamusoro madzishe aungana panzvimbo ino, ndasimuka pamberi penyu ni sabhuku Maudzwa. Tauya handina hangu maso ekutaura, ndaudzokera kugara pasi, mumwe nemumwe osimuka achizvizivisawo. kukumbirwa kuti mumwe nemumwe asimuke achizvizivisa kuti akamira sei, ndiani. Pamusoro mambo, pamusoro mese makatiungana panapa. Ndi sabhuku Modzwa wechipiri, ndoteera vagara pasana. Sabhuku, pane vamwe sabhuku varipo panzvimbo. Pamusoro ipi vana ava ndava nzvimbo. Pamusoro ndinoitwa Mukaiwa, ndiri mwana wepano. Uri Mukaiwa ani, first name? Love Mukaiwa, ndiri mwana wepano. Tatenda. Pamusoro, ini ndini Shemu Mukaiwa, ndiri baba wopanapa. Pamusoro nechinangwa, ini ndonzi Chitaguda kwaMambo Chiweshi. Chitaguda? Hongu, tabva kwaMambo Chiweshi. Chitagudani? Chitagudani? Baranda Chitaguda. Ani? Emmanuel Baranda, sabhuku Chitaguda. Uri sabhuku? Hongu. Baranda. Pamusoroi changamire, ini ndinoitwa Tafadzwa Gomba, ndibva kwaChitaguda, ndiri mwana wasabhuku. Tafadzwa ani? Tafadzwa Gomba. Okay. Pamusoro ishe nemadzimai ese nevamwe vose vakatukuta, indonzi Lawrence Gomba, ndabvawo kwaChitaguda, ndiri mwana wasabhuku. Okay, guys. Pamusoro imambo nemasabhuku ese vari pano, nevese vari pano, ini ndinoitwa Kenias Chidida, ndini mukuru wemawar veterans muMazowe District, chairman. Pamusoro ichangamire, pamusoro matateguru edu mose muri pano, pamusoro utungamiri misha navose vatikuta muri pano, pamusoro yanamai, ini ndinoitwa Kristo Marufu Chirata, ndiri wembei kwaChirata paumambo hwekwaMakope. Pamusoro ichangamire nemasabhuku ese ari pano, vana amai uko, inini ndonzi Anderson Gurupira, ndiri muwar veteran, ndini vice chairman wemawar veterans muMazowe District. Pamusoro yemambo nevese vari pano, ndonzi Elvis Mupariwa, tinoshanda namambo Makope atatu. Pamusoro yemambo nevese vanoremekedzwa, pamusoro yemadzimai, inini ndinoitwa Ronald Mukaiwa, ndiri mwana wepamusha pano. Pamusoro yemambo, ini ndoitwa Respect Mukayo. Ani? Respect Mukayo, ndiri mwana wepamusha pano. Pamusoro wemambo, indoitwa Roen Gomba, mwana wasabhuku Taguda. Pamusoro ichangamire, pamusoro madzitateguru, pamusoro yavana amai, indoitwa Dobhen Chikuni, ndinobva kuMvuru. vari pano nevese vauya machembere. Pamusoro vaenzi, ndinonzi Maxwell Ngwerume, Shumba Simboti, Nyachuru, pamusha ndepaMutyambizi. Tatenda. Pamusoro changamire, pamusoro madziteteguru, pamusoro machembere. Ini nditwa Thompson Nyaduwo, mwana waChakauya. Atende. Pamusoro imambo, nditwa Matarirano. Tiri pano ava zita vanonzi tateguru Marufu, zita ravo chairo ndiFrederick Marufu Mukaiwa. Tikaenda vagere parutivi pamambo kune chekurudyi kwamambo uku vanonzi vaNikodhimasi Mukaiwa, ndivo baba vemusha uno. Ise kwamuri kuti mutizivise kuti musoro wenhau sokuvana kwaita mhuri ndewei, ndigone kusvitsa kwauna changamire. Musoro wekuungana kwaita vanhu, dare riripo, musoro wacho wenyaya ndokuti kudii? Da kuziva kuti musoro vanhu vaunganirei, vanhu vaunganirei. Musoro wenyaya uripo kuwatiunganidza tese ndiokuya kwedare remombe. Pamusoro iyi nechina regai ndidzoserei, ndikudzoserei tsvimbo yenyu. Zvanzi nababa Mukaiwa anokudhima isoro watiunganidza tose ndiwe dare rekuuya kwaita mombe mumusha muno maMukaiwa. Ndatenda. Uchibva kupi? Zvanzi mombe dzabva kupi? Nditendere kuti dare rakudzwa zvakare. Zvanzi mombe dzauya nasekuru Matarirano dzichibva kwaChiweshe kwaGomba, ndozvavari kutsanangura. Nditende. Saende. Mombe dzauya naMatarirano, ndizvo? Nemhuri yekwaChiweshe mumusha maGomba, kati mhuri yekwaGomba, ndizvona? Nemhuri yekwaGomba. Dzawirei? Dzawirei? Vatiwo vaMukaiwa dzekushaya kwakaita baba, ndizvona? Dzouripwa dzekushaya kwakaita baba, ndizvo? Ikoko. Vanzi nyaya iyi vachitaura vari ikoko, mombe idzi dzauya dziri 19. Vari kutsanangura. Vachitaura vari ikoko ani? Hanzi mazwa aya ataurwa nani variko ikoko kuti dzozoya dziri 19. Vati havana ishoko, havana chavari kuziva. Saka zvinobva ikoko kwamusingazive, imi mongogamuchira. Nechinanga ashe hanzi svikai padhuze nevakoma venyu. Hanzi hatina kugamuchira asi zvakangouya ndobva dzasvikira mumusha. Nechinanga hanzi svikai pedyo. Ashemi. Kuti pamwe mungaitewo musoro wenyaya kutsanangura kwazviri kuita. Tateguru. Tateguru vapi? VaChiumbe. Akupondwa kwamabuso. Ehe. Apa ngatiti mombe dzauya. Ngatichinzwa kune vauya nemombe kuti dzauyirei mumusha uno. Dzauya nenyaya yekupondwa kwamarufu. Saka manga musingazive kuti marufu akapondwa? Tiziva kuti marufu akapondwa. Saka kuti zviuye kuno chichaitwa? Chaitwa izvezvi hapana chati chaitwa. Ko mombe dzauya hachisi chaitwa? Vaita vakanganisa zvanga zvichidiwa nehurumende. Aiwa, maita henyu Shumba. Betsera yasekuru. Mazvinzwa ka? Betsera yasekuru. Apa icommon logic kuti munhu kana uchiunzirwa chinhu chipuwa chine chikonzero. Saka pachandiri kubvunza ndechekuti mhuri yekwaGomba, ndaGomba ndivo vauya. Ehe, ndivo vanokwanisa kutaura kuti usawira wacho chasumutsa kwavabva kuti vauye vatsvage kwaMukaiwa chii. Saka isi tine hama yedu yakaparara, saka tiri kuchema, saka hatisi kuziva munyika imomo zvakaitika. Saka pandakukumbira zibaba vekwaGomba ndivo vanoziva kuti chii chatambudzawo kwavo chaita kuti chisvike kuno. Pamusoro imambo, pamusoro imasabhuku, matateguru, madzimai, mawo veteran, ndini baba vaChitaguda. Ndauya nemhuri yangu mukati musha uno nemhosva yakaparwa kare. Saka panguva ino ndiri kumbokumbira mwana wangu mukomana mukuru kuti akusvitsirei zvizere. Pamusoro yemambo nevamwe vese vedare vakatikuta pano. Dare ndingapotse pakutaura, asi kuti tizosvika patasvika apa, dare iri takapinda mudare raaMurehwa, vandokumbira kuti homwe yavo inogona kukupai nyaya zvizere kuti tizosvika pakuripa, nekuti ndingagone kutaura ndichipotsa, asi patakazviwana vakatibatsira kuti tiwane nhau iyi ndaaMurehwa. Ipapo vachitaguda vanenge vasiya mubvunzo. Mubvunzo wamambo uri kuti imi pakusimuka nemombe muchibva mumusha muchiuya mumusha muno mamukaiwa, mauya nechikonzero chei zvamuri kuziva imimi tisati taenda kuna aMurehwa vacho? Pamusoro yechangamire, vari kuda kuti nditaure zvandanga ndichifunga kuti handikwanisi kuti nditaure, asi ndogona kukuudzai. Dare riripo nezvinetswa zvakaitika mumusha, takapera mumusha zvokuti pakafa vanhu vaikwanisa kusvika 40 ndisingakanganisi. Kufa kwakaita vanhu ivavo kubva ku1983, vanhu vaingofa pagore vaviri, pagore vatatu, pagore vaviri, pagore vatatu. Vafa nekufa kwakaita vanhu ivavo takambofamba tichitsvagirudza kuti chii chainetsa. Musha medu makabuda dare raingonzi itsvimbo, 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 itsvimbo. Ta, ana baba vakafamba vakauya vakaenda kwaGwangwadza yanga iri nyaya yetsvimbo yekwaMutota. Tsvimbo yekwaMutota iyi tanga asingazivi kuti yakanga yakamira sei. Asi nekufamba kwenguva pakazo nekutsvagurudzo tichifamba nana baba takazonzwa kuti tsvimbo iyi yanga iri yemudzimu wainzi Chiumbi. Yadaro tsvimbo iyi yakazopotera pana mukoma wangu. Wakauya mudzimu pana mukoma wangu chinzi Chiumbi. Wapotera pana mukoma ndopataka isi hatina kukadzi kana takangoti a ah, mudzimu wauya ndisahwira auya. Asi pawakauya ipapo Ndipo patakaipara ipapo. Musha wakatanga kupera tisina kunzwisisa kuzosvika tazofamba tinopinda mudare raaMurewa. Tapinda mudare raaMurewa takaudzwa kunzi mweya wamuri kutambira wamuri kugara nawo uyu munhu akapondwa nemukoma wenyu muhondo ndiye ari kukonzera ndiye auya achinzi Chiumbi asi hatina kuziva kuti zita rake ainzi ani. Takazowana zita zvedu rakazouya tasvika kunoku asi isu takangoti ndaachiumbi mazira ataita. E, vadaro vakatipa dare vakapinda nedare iroro vakati aiwa ini chandokwanisa kukuitai kubatsirai ndakungotaura in short zvikurumidza. Vakatipa dare vakati aiwa zvatokwanisa kuita ndezvekuti muka tikaende kuna tateguru wavo tateguru wavo vanga vasati vagwara pana hameno ndofunga ndipanapa here pavaigara handinasoziva vainzi ndo vainzi vachiumbe ndo vatakasvika takasvika mudare mavo ndo pekutanga tasvika ipa mudare mavo maachiumbe takasvika tikanzi ah, tikatambirwa asi matambirwa atakaitwa ndeyekuti tina sahwira vamurewa vakaramba Vakati hatikuzive hatizvizive izvo zvamukutaura izvozvo. Ndezvekupi zvamukutaura vakabva varamba. Pane vamwe sekuru vaigara mugomo patasvika kunoko. Sekuru ivavo vakabvunzwa naAmurewa vakanzi ko tikudawo nhingi tauyawo nemupwere ari kurwara mukoma vairwara ipapo patakauya. Varwara mukoma nemudzimu iwoyo. Mukoma vaitoda zvanga zviri zvekuti bata wabata munhu aakutofa. Vabvunzwa tabvunza kudaro vasahwira vabvunza vari vaMurewa zvikanzi aiwa hapana ibvai pano hapasiripo. Vakazoramba vangodaro asi pane vamwe vakuru vamwe vacho handikungoti vachiri pano vamwe vakuru vakazonzi naAmurewa zvikanzi aiwa muri kunyepa pano ndipo pandauya ndipo pane nhingi vakazopoterwa vaye vakuru vaye vapoterwa ndipo pavakataura zvikanzi aiwa pano pamauya ndipo zvechokwadi pa paachiumbe asiri kuti ndikuratidzei kuti pamauya pano paachiumbe munazoziva kuti ichokwadi mheni yakarova katatu vakadai tsvimbo yavo tsvimbo yavo tsvimbo yavo katatu mheni yakarova asi hapana kwanga kusina kana makuti kana uchii ndopakanzi aiwa mupwere uyu wamauya naye ari kurwara uyu kana ndiri nechiumbe anonopona zvechokwadi tichibva kuno tichienda naye kumusha e, pane mamwe mashoko avataura sadza zvakanzi aiwa tokupai makore mashanu emunhu wenyu kuti anogara asi pamuchibva naye pano kana ndiri nechiumbi munhu wamauya nayo ya muchitembedzana kudai muchisvika kwaanopona ende haana kutora kana mazuva matatu akabva ararama haana kana kuzomborwara kana kuita sei takangosvika naye kumusha achibva atoita munhu wake takatora makore mashanu iwaya hatina kudzoka kuno nenhau yakuti tizouya kuzoripa sezvimataurwa zvanga zvaitwa asi mukoma vakazorwara vakapfuura makore mashanu vachibva vashaika vashaika pakangofa mukoma pakaita kufa kusinganzwisisike vanhu vachingoti afa uyu afa uyu afa uyu hatina kuzonopinda mudare ramurewa takangoti ah kufawo kuripo hatingazive kuti chii chiri kuitika asi taona kuti zvanyanya pakazofa mukomana kusouth africa arohwa ita accident Patakazokira kudare kwaMurewa tikati a ah, rufu rwuya rwanyanya. Nyaya yatakafambira iyi tiri kuona kuti inenge ine chokwadi mukati. Tane chikumbiro kwamuri kuti mubatsire kuti tidzokere kwani mudare riya ratakambonera kwaChiumbi. Ndobva tasumuka naMurewa takasvika mudare matateguru. Tapinda mudare matateguru e, takakumbirirwa naMurewa e, ndikati dzokerei shure ndinge ndamhanya nekuti kuti tizoziva zvechokwadi chakaitika takabika bira kumusha kwedu taudzwa nachief chiweshe kunzi bikai bira muone kuti nhau yenyu iyi yamuri kunangana nehuro iyi nekufa kuri kuita vana chii chikonzero chikukonzera izvozvo mukati mekunge taita bira iroro takakoka e, sahwira vamurewa Ava tateguru ava taivati sahwiro, takangovakoka tichiti ndisahwira. Nevamwe vaigara kunoto, vanogara kunoto navanzi vashumba vanga varipo vari vatani vekumadziva, vanga iri mudzimu mina yanga iripo ipapo. Dare rakabuda kunze kwakunoedza. VaMurehwa vakauya ava tateguru vanga vakotsira, vanga tavakoko varara, asi vakazomutswa vakapotera vakanetsana naAmurehwa vachirambawo. Ndevapi tateguru vamuri kureva? Tateguru Chiumbe vanopotera pana tateguru ava vari papo. Isunguza kuti tateguru Matarira. Matarira iyi. Vakazomuka ndobva vataura, vamuka ipapo vamutswa mudzimu uya wauya vakamunetsa naAmurehwa, vavazotaura zvikanzi chokwadi iyi nhau iyi vairamba. Ivo vauyawo ipapo tambundika, asi vakanga vachitoramba kuti handizvizive munhu wamukutaura handimuzive kuti asi anonzi Chiumbe iyi akaurayiwa apondwa muno musha kuti. Asi pakupedzesera takazonzi teverai nhau iyi, ndaitenda asi teverai kudare kwangu. Tatevera kuno kudare kuno vakadenzwa tateguru tiri dare kwavo kwavanogara kuGonwe, vakauya vakatiudza, takaudzwa chokwadi zvechokwadi. Vakauya vakadenza, vakatanga kuuya ivo, zobva kwazodenzwa mhepo iyoyo zviya zvekuti hameno zvinoitwa vatizive. Mhepo yakangoya yakutaura iriyo yacho yakakonzera kuti vanhu vemupamusha medu vafe, ikaita zvayakanhika ichiramba kuita sei, tikambodii kusvika vazosvika unasa kuti chokwadi yaya mhepo yakataura ikati chokwadi ndimi makaita sei kwagomba, ndimi makakonzesa kufa kwangu. Saka tanzi ndimi makakonzesa kufa kwangu, pakaita kusawirirana nechii, tichinetsana tichinetsana, ndopakazonzi aiwa takasiya mari yatakabvisa yenhendamurando. Yakauya ikataura yakati inonzani? Yakati ndimi makakonzesa kufa kwacho. Inonzi hanzi Sami here, hanzi Sami here, Marufu, Marufu. Next time kana muchibata mazwi, batai mazwi nokuti anozokubetserai, kwete kuti mutange kubvunza kutaura kuti a mhepo yacho inonzi ani ani, akanga ariko ndiani, ndiwe waiveko. Ende kana uchimirira dzinza rekwako, hama dzekwako, unofanira kubatisisa zvinenge zvichitaurwa panguva iyoyo, nokuti mhepo payatotaura yatofamba. Saka batisai mazwi mumatare. Saka mhepo yaitaura pai ndiyo yaiti yanzi Marufu. Yataura mhepo iyoyo yakatikurukura zvayakakurukura nenyaya iyoyi. Takapinda mukati mekunzi tiripe nenyaya iyoyi kufa kwavakaita, kuparara kwavakaita. Isu semanzwiro ataiita taingofunga kuti nyaya yetsvimbo iyi yakangobvawo, hatina kuzoziva kuti tsvimbo iyoyo yakabva mukati imomo, nekuti yaiva iri tsvimbo yavo ivava Marufu vacho. Ndokwakabva tsvimbo iyi yataifanirwa kuve takadzora kuno, ende pavakaparara hatikuzive nezvakaitika muhondo nana mukoma. Tsvimbo iyi yakatorwa sekuti izowanika iri mumaoko mekwenyu? Zvakaitika patsvimbo iyi zvinhu zvakangotaurika, asi chekutanga chiri kuyeuka mukoma, vandichingoyeuka mukoma vachinzi enda kunodzorera tsvimbo kwaMutota. Kuti tizive kuti yakauya sei musha medu handina kunatsoziva kuti yakauya sei, asi mukoma vainzi endai munodzorera tsvimbo kwaMutota. Tsvimbo iyi havana, handifungoti pana. kuconcession pakatorwa wepano ndovakapiwa zvinhu ndimi munoziva kuti muzviparadza sei ndopavakadzoka nezvinhu izvi mumusha medu vakadzoka nazvo iko kuconcession kuuya nazvo mumusha medu ndobva kana kuti vaida kuita sei nazvo hatizivi asi zviri kunzi zvinhu izvi ndobve zvakanokandwa mudziva kungoti a zvinhu zvandapiwa handina kukama nemunhu kai ndokanda mudziva zvino uyo ari kunzi akanga arwara zvakaipisa akauya kuno pakazonzi mheni dzakarova katatu takapiwa mazuva makore mashanu kunzi chiendai munogadzirisa mhaka yamakaita yekutora zvinhu zvemunhu makagara nazvo musha menyu inova isina kuzogadzirwa akafa iye aisvikirwa nateteguru womumusha medu isusu Teteguru wedu aiti kana paita kanguva achitaura nesu aiti kwete panapa pana sahwira arikuda kuuya kuzokubatsirai. Otopoterwa nemunhu aiti ndini Chiumbe. Aikauya semunhu akanga anaka mweya wemumusha muno wakauya semweya wakanga wakanaka chaizvo. Zvokuti waigona kuita maminimini ekuti upfumi hwaigona kutouya kuti vekwedu vachipiwa upfumi vachirapa saka taingoti tiri ndisahwira ari kusvika pana ari kudedzwa nasekuru edu kuti atibatsiridze batsiridze vanhu vachiuya vachibatsirwa saka nhau iripo ndeyekuti iye aipoterwa natateguru wedu ndiye akazotanga kurwara arwara ndobva zvafambirwa zvafambirwa ndopavakauya kuno zvikanzi tiri kukupai makore mashanu uyu zvaari panhoo zvakadai mazuva maviri matatu anenge anayo asi tati toda kuti mugadziridze chaita kuti arware Isusu vekwaGomba hatina kudzoka. Muka, makore mashanu aka, akangoteera, uye aisvikwa nateteguru wedu akabva afa. Ndobva tangosiyana nazvo. Va, vakuru vedu vakasiyana nazvo, tatiri vana vadiki. Vasiyana nazvo kudaro, takatanga kurakashwa mumwe nemumwe kusvika ndiri kuti iye wandiri kuti ndibaba uyu ndiye baba atosara mumusha medu ari baba vedu asekuru vedu vakuru ndivava hamuna ane vhudzi jena rinoonekera Tava kufamba takanzi tiite takatenderera kwese zvikanzi itai bira mumusha menyu mudedze sekuru venyu. Tatenderera tatenda taita bira takadeedza madzisahwira zvataurwa takadeedza madzisahwira iri mweya ndopatakasvikawo takaiswawo tambwa kuna tateguru uh, vanhu vane homwe iri apo ava amai avo vamunoona vana vakanga varipo Bira rakaitwa husiku hwese tichida kuyededza uya mudzimu wakanga uri wedu mumusha asi hapana chakabuda. Kwakutopangura mudzimu unosvika pana zvikanzi zvose zvamagarira pana hapana nyaya. Madzivhuramai nhau yamagarira panapa munhu ane nhau nemu nditateguru vari apa ndopatakanzi uyai kuno takatoungana zvishoka zvikanzi tateguru vaka vaka mudzimu unosvika pana amai wakataura kuti Huyai muzvityore uso mutaurwe zviri kudiwa kuti musarambe muchipera. Ndopakabuda nhau yekunzi mune mhaka makauraya munhu anonzi Marufu. Asi kuti ndikuudzei zvakawanda ndoda kuti mutevere kubango kwangu ndikuudzei zviri kudiwa nemunhu anonzi ani Marufu wamaka eh, wamakapfuudza. Ndomafambiro atakaita kuti tisvike panzvimbo pa, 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 pa yatategura. Ndovakatiudza tateguru wacho kuti pari kudiwa zvakati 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 zvakati. Pavakaenda mukoma vachidzoka havana kuzotaura nababa kuti zvafamba sei. Saka ndiyo yakazonetsa kumutsa yakunetsa yakuuraya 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 ndo zvakazoita. Iyi nyaya yetsvimbo inyaya yetsvimbo yakaita kuti zve zvinhu zvizobuda kwazvakasvika. Tsvimbo dzinofamba nemachira. Saka iyo machira acho ivo vaka semanzwira andakaita zvinhu zvaingouyo mumatare mataimbofambo zvainzi machira avakapiwa vachinzi endai munodzorera kuvaridzi vavo asi haana kusvika kuvaridzi vavo netsvimbo iyo. Saka zviri kupi nhasi? Hai papa handinazoziva. Ko tsvimbo iyo vakazofa mukoma ava ndowokurwara here? Aa mukoma wokurwara ava anga atori mumwe ndoda mukumbira uku apa pavakatohwa tsvimbo nemachira ichatodza ndekuti homwe iyi yakatohwa pano yakaenda kundisvina handizvo yakabva napa homwe iyi yakaita nemachira here ine tsvimbo saka zvinoreva kuti kukontesheni iko ndiko kwava kuna baba venyu mukoma vaifamba nehomwe ine mudzimu nemudzimu uyu vaivanga vari famba ndivo vaiva muuchi ainzi ani mukoma wako eh, ainzi ruka gomba ruka gomba ruka gomba Vaifamba Regai ndimbofambawo michana. Ivo kwaChumba nechinanga ivo vana nhingi ana matateguru ivo ana ana Chiumbe Marufu. Ndaingoziva kuti ndaana Chiumbe nekuti ndo vaiita maminimini avo zvaiitika muhondo izvo zvekuti vaikwanisa kubatsira macomrades nechi vaifanga vari pamwe chete. Pandinoda kuti ada kusvika nepapa apa. Ndamwedza tete tivhurike. Ava ndizvozvo. Eh, kubva kwa kwaMarufu panapa tese tinokuziva kuti vakabva nemabhiva akadai. Handiti vanga vaine machira avo netsvimbo yavo. Kureva kuti vabviswa panapa vaenda uko. Vakabva panapa vakabva vari nditi vanga vari vega. Vakatakurwa vega. Handiti vaita zvimwe zvekunzai. Vakatakurwa vega, vakati panapa vachisunga vakatakurwa vari vega. Vari right, ndopatira kuenda ipapo. Kuti zvabva panapa vari vari vega panapa vachienda uko. Uko vakazosangana here nemukoma wenyu? Concession. Zvamakubvu Ipapo taida kuziva Eh, pamataura ndopatira kuti vaitaka. kubata nhoroondo Taida yekuti- kuziva kubva kuna baba Eh, aMukaiwa. ndiri kubvunza. Kuti nhai baba pane ane dzigomba here aifamba nababa venyu pane zvemidzimu? Imi vaMukaiwa. Aiwa gomba aisenza kuconcession kana kuti anga asungwa here kana kuti anga asenza but ndiko anga ariwo. Saka pavakapondwa ndopaakatora tsvimbo ipi Iyo. iyoyo gomba nejira Kwete kuti aifamba nekuti nacho tsvimbo iyi nemidzimu. Ah, ah. tsvimbo iyi yaive yeushavi handi mazvinzwa ka tsvimbo iyi yaive yeushavi nemucheka uyu wavainga vakapakashira uyu mutema uyu saka iye zvaaishanda ikoko pavakapondwa ndopaakatora zvinhu zvipi saka makaona mudzimu wakabva wapotera mumusha mupi endaisa zvinhu zvechi zvevaridzi kamoto kanototeera tambo taurai zvinhu Ah, ndingati ndingawedzere Taura henyu. Ipapo pandasvika ipapo mazira angu ndo pandoziva uyu angangowedzera pane pandasvika. Iwe wataura ndiwe unonzani? Tafuma neigomba. Ndini munin'ina waya Ruka Gomba. Okay. Ndingati ndini ndasara. Mumusha medu ndini ndasara ndakutoita mukomana mukuru nevanje mukuru wemusha. Okay, fambai. Pamusoro ishe. Yebo. Ndiani? Ndini Lawrence Gomba. Okay, famba. Chiripo ishe toda kutaura zviripo. Mhuri yasara tiri vana vadiki. Asi nhoroondo yatiri kuedza kuda kujekesa apa ndeyekuti tanzwa kunzi tsvimbo iri kunzi yakabva sei kuconcession kana kubva kwavakaita panapa ini handina kunge ndaziva kuti vakabva sei. Zviri kunzi pavakatoresa kana kuti pavakanongedzera kuti uyu ndiAdam Maminimini ari kupedzesa hameno vairwa hondo dzaiitwa vaida kuconcession pakatorwa wepano ndo vakapiwa zvinhu ndimi munoziva kuti muzviparadza sei ndo pavakadzoka nezvinhu izvi mumusha medu vakadzoka nazvo iko concession kuya nazvo mumusha medu ndobva kana kuti vaida kuita sei nazvo hatizivi asi zviri kunzi zvinhu izvi zvinonge zvakanokandwa mudziva kungoti a zvinhu zvandapiwa handaukama nemunhu kai ndokanda mui mudziva zvino uyo ari kunzi akanga arwara zvakaipisa akauya kuno pakazonzi mheni dzakarova katatu takapiwa mazuva makore mashanu kunzi chiendai munogadzisa mhaka yamakaita yekutora zvinhu zvemunhu makagara nazvo musha menyu inova isina kuzogadzirwa akafa iye aisvikirwa nateteguru womusha medu isusu teteguru wedu aiti kana paita kanguva achitaura nesu aiti kwete panapa pana sahwira ari kuda kuya kuzokubatsirai otopoterwa nemunhu aiti ndini chiumbe aikauya semunhu akanga anaka mweya wemumusha muno wakauya semweya wakanga wakanaka chaizvo zvokuti waigona kuita maminimini ekuti upfumi hwaigona kutouya kuti vekwedu vachipiwa upfumi vachirapa saka taingoti titi ndisahwira ari kusvika pana ari kudedzwa nasekuru edu kuti atibatsiridze batsiridze vanhu vachiuya vachibatsirwa saka nhau iripo ndeyekuti iye aipoterwa natateguru wedu ndiye akazotanga kurwara arwara ndobva zvafambirwa zvafambirwa ndopavakauya kuno zvikanzi tiri kukupai makore mashanu uyu zvaari panhoo zvakadai mazuva mairi matatu anenge anayo asi tati toda kuti mugadziridze chaita kuti arware isusu vekwagomba hatina kudzoka makore mashanu akangotera uye aisvikwa nateteguru wedu akabva afa ndobva tangosiyana nazvo vakuru vedu vakasiyana nazvo tatiri vana adiki Vasiyana nazvo kudaro, takatanga kurakashwa mumwe nemumwe kusvika ndiri kuti iye wandiri kuti ndibaba uyu ndiye baba atosara mumusha medu ari baba vedu asekuru vedu vakuru ndivava hamuna ane vhudzi jena rinoonekera tava kufamba takanzi takatendera kwese zvakanzi itai bira mumusha menyu mudedze sekuru venyu Tatendera tatenda taita bira takadeedza madzisahwira zvataurwa takadeedza madzisahwira iri mweya ndopatakasvikawo kuti takaiswawo ronzi botereshi chambwa kuna tateguru ah, vanhu vane homwe iri apo ava mai ava vamunoona vana vakanga varipo bira rakaitwa usiku hwese tichida kuyededza uya mudzimu wakanga uri wedu musha asi hapana chakabuda kwakutopangura mudzimu unosvika panazvo kanzi zvo zvamagarira pana hapana nyaya madzivhuramai nhau yamagarira panapa yako munhu ane nhau nemu nditateguru vari apapa ndopatakanzi uyai kuno takatoungana zvishoka zvikanzi tateguru vaka, vaka mudzimu unosvika pana amai wakataura kuti huyai muzvityore uso mutauro zviri kudiwa kuti musarambe muchipera ndopakabuda nhau yekunzi Mune mhaka makauraya munhu anonzi Marufu asi kuti ndikuudzei zvakawanda ndoda kuti mutevere kubango kwangu ndikuudzei zviri kudiwa nemunhu anonzi ati Marufu wamaka uh, wamakapfuudza ndo mafambiro atakaita kuti tisvike panzvimbo pa, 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 pa yatategura ndo vakatiudza tateguru wacho kuti Pari kudiwa zvakati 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 zvakati. Kuzvitsanangureka izvo zvakatsanangura. Ko imana gomba muna mune vamatauro aishanda kukonziseni achiita basa rei? Aishanda hama yenyu ah. wokuzopiwa machira. Yanga iri nguva yehondo vaifamba vachingotendera mapurazi vachi tema fodya vachiita se zvino vakabatwa nenyaya yekunzi chi muri kutema fodya dzevarungu saka ndobva vaiswa kuconcession asi zvakanzi maitira muri kuita ose aya ndo mabudiro isi tiri kutaura senhoroondo yatakangonzwawo maitira muri kuita ose aya pane munhu ari kukutungamirirai mudunhu ramuri asi munhu ende watiri kutsvaga zvakanyanya ndopavakauya vakaswa kuti anogara apa ndomhaka yatakapara yekunongedzera panogara munhu ndokuuya kumatorero akaitwa hama yenyu mumusha muno ndomhaka yatayati tikuda kusopara takanongedzera kuti munhu ari kubatsira ari kubatsira makomrades ese kuti mupedzwe imi varungu anogara chete zvino aurayiwa zvikanzi iwe ndiwe unoziva machengeterwo anoita tsvimbo idzi chitakura zvinhu zvacho onopa varidzi vacho kana kuti akada kuedza kuzvishandira ndobva aona zvamuremera ndobva azvikanda mumvura uye aipoterwa nemudzimu mukuru wemumusha medu achibhagunja mudziva akaerekana anhonga tsvimbo ndobva asvika pagota akaonekwa naamai vake kunzi pane tsvimbo yawakaisa zvikanzi enda unoidzorera zvikanzi ndainhonga mudziva ndobva anoitora zvakare amboidzorera ndobva anoitora zvakare akadzamara azoita yekuviga kusvika amai vaifunga kuti mwana akanda tsvimbo mi mudziva asi yakanga akutogara naye mumba ndopakazobva pabuda mudzimu unonzi ndinonzi chiumbe asi ndiri sahwira wenyu ndauya kuzokubatsirai Eh, vhuramai ndiri ndiri mumwe wako kana matambudziko emumhuri yako achidiwa ndinenge ndiripo saka isi taitotiwo imbomirai sahwira apinde apa atibatsire ameno shakamire ndo nhau yakaitika mufungi ini ndaida kubvunzawo pekuti zvamati pakatsanangurwa kunzi endai munoripa pakatsanangurwa here kuti munoripa chii nechii pamukapiwa 5 years dzamainzi munofanira kunge manoripa mhosva yemumbofema Pamusoro changamire ishoko rakanaka iri tatiri vatete vadiki patiri asi rakatiriwana ayo point yava maidzisa kumashure eh. asi ndinoda kudzoka ndinoda kuti iite clear nyaya yacho mm. mati imimi manzi imimi huyai mukotame apa hongu hongu eh, ipapo ndopananda tiumbe ndibva azoti huyai kubango kwangu ndikupangurirei zvakanaka hongu ndibva mati takanzi itai izvi neizvi neizvi ndozvatada kuti tizive hongu eh. Eh, takataurirwa mhosva yatakanga taita iyo yekunongedzera iyi kunzi ndimi makaurayisa makapondesa handiti chekutanga ndechekuti kwakanzi izvo kunongedzera kwamakaita atibatsirai nasha kunongedzera kwamakaita kunodiwa mombe Alright, pakanga pakanzi kunongedzera kwamakaita kushandisa mweya ne, ne kushandisa mweya ne eh, ipapo ngatibatsirana mhosva dzedu dzakaita nhatu Makashandisa un'anga hwedu paupfumi muchidya poshi. Piri, makaponda hama yedu. Tatu, hatikubatsire wechitatu. Mbudzaita nhatu nyaya idzi. Yemukaranga bva dzaita mhosva nhatu. Mukaranga ita sei? Matidzokorora futi dzimhosva idzi. Poshi, makashandisa dzimu redu muchiita un'anga naro muchidya upfumi hwedu. Piri, kuponda hama yedu. Fambai. Ndodzadziri mhosva dzacho asi pauripwa manje. O, pauripwa. Eh, dzadziri mhosva mbiri idzodzo asi pauripwa zvakazobuda zvaazvitatu. Kwakunzi pamwe gumi remombe. Aiwa, pane mataura kuti mhosva dzacho ndingani? Imbiri. Yokutanga makaponda hama yedu, yechipiri makashandisa mudzimu wedu. Zvakanaka. Yechitatu makatengesa, ndimi makasoratidza nzvimbo. Ndokuponda kwandataura, takaponda takashandisa dzimu renyu. Taenda pauripo mai. Zvose zvakangonzi mombe 28, 29 ndizvo. Hongu. Saka igore ripi razvakaitika? Zvokuti mombe pamukanzi mombe idzo ripai mombe 29 igore ripi? Pamusoro ishe, gore rapfuura paseri perabva 2025, 2024, 2024 ndo patakauya kuzoudzwa izvozvi uye ndo patakati patatangawo kutsvaga upfumi hwamazona hwasvika izvozvi nhasi. Saka apa mauya neupfumi hwakaita sei? Tauya ne takauya nemombe dzinokwana kuita 19. Mombe 19 nehwai nembudzi. Saka mapedza here mhosva? Kwete, kwete. Ko pamweya yaitaura yacho yaiva mingani ikoko? Kudare yaitaura mumusha menyu. Pamweya waitaura pamunhu pahama yedu isusu paitaura iye ainzi Chiumbe uyu mumwe chete ndiye aitaura aizvi ndonzi Chiumbe. Tiri kubvunza kudaro ka nokuti akapondwa ndiMarufu. Ko Chiumbe aitaurapo ndiye akapondwa here? Ah, hatikaziva asi zita raibuda zvainzi ndinonzi Chiumbe, ndini ndonzi Chiumbe. Ndofunga izita raiuya rakawanda. Ipapo ndichinanzi ipapa pakaukamidhina ndisaka paina sahwira uku kumweya mai ndokasahwira sahwira ndianopatsanura mweya iyi. Ndofunga vangatobatsira. Sahwira wacho handiti aripo? Sahwira aripo handiti? Ngatinzwewo rekuna sahwira. Ameno mataura mombe 17 chimwe chiine hwai hwai nembudzi, ko chimwe chipi pane zvamapinza mumusha muno? Pane zvatapinza musha muno takati 17 mombe dzauya dzichitsika nembudzi nehwai nemari. Mbudzi ngani? Mbudzi imwe chete. Nehwai Nehwai imwe chete. Nehwai imwe chete. Mari? Mari yatanzi tinofanira kubisa i 4000 asi takakwanisa kubisa $500. Okay, fambai, fambai henyu, taurai. Eh, ndo ndo zvatakauya nazvo. Changa chiripo ndechekuti Patakazopiwa dare iri natateguru eh, vanosvika pane homwe takanga tachema kugodo kuchema tikati upfumi huka tikuedza kubatanidza kuti ukwane zvikanzi ndiri kutaura nemweya wemunhu wamakauraya ane, ane shungu ane hasha asi zvandakukuitirai ndakukuitirai uke ndakudzikisirai eh, upfumi hwacho asi huri kudiwa hwese mombouya nemombe 19 nokuti mombe dziri kudiwa dzese i29 saka iko zvino tine mukava we3500 nemombe gumi takanzi itai chikamu chiuye timboita mumbodzoreredzwa mutange kutsvaga mupedze nhau iyi ndo zvaitika ishe wangu saka tinotove nemungava hatisati tapedza takatoti titove munzira kuuya izvozvo Eh, sahwira ari pano sahwira eh? saka ndoita iwo nhai sahwira ndinoda kuenda sahwira aiwa zvakaoma mambo wangu eh, pamusoro imambo yebo pamusoro ima nechinanga mm. machembe ini unonzi mbuya murewa oh, mbuya murewa kana kuti mai zambezi hakumaitisi zambezi mm -hmm. e, ndinoitawo zvangu zvematare apo neapo mhm. apo neapo ndinongobatsirawo zvekuti kana ndaitiwo matare ndinoita kuti dare ndinoita mhm. eh, rakanga riri gore ra 1996 mhm. murimi ndakanga ndisingaizivi eh, murume wangu ezvino akafa akafa pari zvino izvi ndiye aizivana nemunhu aipoterwa ende andisina muzivi akati kuwariri pakakwaitwa bira hande kubira ndakamboda kuramba ndakazosumuka bva taenda iye akaenda akabata tsvimbo yangu inini takasvika zvechokwadi munhu ainzi aipoterwa nachiumbe uyu ariko ini handauza kuti anopoterwa nachiumbe handauza kuti ane mudzimu wemusha make si munhu andaka ndisingazivi eh, tasvika kuye zvakanzi bira rakaitwa nezuro hakusina bira eh, bva tada kuoneka zvikanzi aiwa musaoneke Eh, kwadoka hatichirarai muzinda chi mangwana toka takangokunguruka patakangorara zvokungorarawo mm. kwaedza paive nenharo dzekuti iye aipoterwa akanga akarora mukadzi asi mukadzi uyo haana kugara pamusha mm. akabva angoenda pabviswa pfuma mm. ndo pakanzi kuda kunogurwa pfuma kune mukadzi wekuhaifiridzi vaitirasana navo mm. ndo pakangoti amainini vake mingini vameke zvikanzi apa ndaona kunge pane matari manheru apa nekuti vaida kumbondibata bata usiku mm. ndobva ndavati aa ah, zvamuti handita se handizvidi mm. ndobva varegedza ndobva vamuka vakati apa pane matari kumbirai matari papi apa ndakamboramba matari aya saka matari aya akazoitwa vakumbira chakatanga kupinda mudariro dare mhepo iri pandiri yasvika ini ndandisinazive vana kana anopoterwa handinga ndisina muzivi nechekungotanga vachinzi iwewe panapa uri kuti unorapa unorapa nei uri kurapa nengozi mhm. ngozi yauri kurapa nayo pane mudzimu wauti chiumbe pano mudzimu wauti chiumbe uyu hausi mudzimu mhm. nekuti mudzimu wandiri kuona pano unzi chiumbe uyu mudzimu wakwashumba mm. iwe uri muera vhura mari mudzimu wakauwanira kupi akati ndisawira zvikanzi wangu ndisawira asi ndiri kuona murume panapa anenge ari parukukwe ari kurwara murume uyu kunzi akapara mhosva nguva yayo aitorwara zvekuda kufa asi ne handimuzivi pa ndikuona murume panapa anorwara murume uyu zvaanorwara ndikuona kunge makava mune hama here kange iri kuchiogizerani kuti aita zvematongerwo enyika mm. ndo vanhu vatasana bva vaseka ndobva vataura zita remunhu anova baba vari kutorwara kunzi vakanga vazotengesa homwe zvikanzi zvandiri kutaurira pano iwe uri kusvikirwa iwewe ukurapa nengozi Makaurayisa munhu andikuona pano ranga riri botedzi mhm. raisvikirwa mm. no zvaraisvikirwa makatora mhepo iyi makuita sei futi makushandisa varume vemumusha munomu ndiri kuona vari kupera kufa mm. nemhaka yemhosva ipi iyi mm. asi zvandakukusira muno iwe unosvikirwa iwe ndakupa makore mangani maviri mukati memakore maviri ukarega kupenga uchafa nemhepo yakuita sei yauri kushandisa havana kuzvitora kuti ndezvechokwadi zvokwadi ndakatobvawo mudare muye muye ndikatondogara nguva ina ndichazvara ndikatarisa nhumbu yangu ndikazvara mwana wangu ndikatoyamwisa kusvika paseven months Saka dare rakanga rataurwa rekupenga riye kana kuti kufa rakabva razouya pamunhu upi uye uye. Panonzi munhu uyu akatanga kurwara ndobva auyiwa naye zvinzi ngakubikwe bira rekuti mudzimu wake uita sei ndo uri kurwarisa chiumbe uyu. Vanonzi vasvika pachiweshe pachitangudaro doro riye rabikwa ratosvika uye akafa. Uye afa ndobva aiswa kurukuva ndobva wawa watoiswa kuseri kwechi kwemba. Ini handichavaziva vanhu ava ndati ndakaitawo 2 years ago zvikaita sei zvikangodarikawo. Saka munhu uya afa ndopaakazofefemuka. Munhu uya afefemuka akabva ati nditorei izvezvi mutsvage mai vaya vegore riya vakambondiprofita ndichafa ndichapenga ndichafa muendese kudare kupi kwamai vaya. Ini ndakaonawo senguva dzino idzi ndatombonge ndabuda pamba vaapamba pangu vaapamba pangu muchatiziva here tisine dare riya. Saka urwere uye hwaita sei hwauya makataura kuti mhepo yamukutambira iyi ichakonzera rufu kana kuti zvakanaka. Ndapindawo mudare mangu zvakaita ndakupenengura. Dare rakataura kuti iro ini handina mushonga wandirokupa kana kukurapa nemhaka yekuti mhaka yandakakuudzai yegore riya ndo mhaka iri kuita seiyoyo yauya. Saka zvondotoita newe panapa inini kutosumuka newe ndonopinda mudare mevanhu vamakatadzira kureva pano dare rino rekwaChiumbe. Kana ndaenda kudare kwaChiumbe ndokwauchanoita sei ikoko ndokwauchanoponera. Munhu yaive panhu aitonhuwa rufu zvekuti mumba maaigara mukamupinda aitonhuwa rufu. Riri bhonzo chete runda. Saka takauya munhu uya achirwa tichita kutakura kudai. Takasvika pano zvechokwadi takanoona ivo vamukuti sekura nguva yevainamata chechi yeJohani Masowe vari mugomo umu. Takasvika takaya taona pano paya paive nemabanya aive apa ndiso takazoenda kupi. Ndopaka pana posha pano takapatwa ndakapatwa 98 ndakutaura zva 98 asi nyaya iyi yabatwa 96. Takapatwa paive nemabanya akanga ari ezvidhina mahombe ekuti mabanya aitoita kunge akavakwa nezuva. Asi zvinzi mabanya emunhu amuri kufambira iyeye ndo mabanya amuri kuona aya akanga ari mabanya esvikiro iri rakaurayiwa muhondo. Tasvika kuna sekuru ava vari mugomo I think kuti ndivo kana kuti handichaziva. Ndopakanzi aiwa ini handichabata zvechi zvenyika. Endai kumashopu kwanzvimbo ndokune vakuru handichaziva ava baba ava ndofanira kunge ndakavaona gore iroro kana ndisikakanganise baba ava ndakavaona. Nokuti paive nevakuru vezera irori vanenge vakatowanda vakatodainza nemwe aipoterwa panzvimbo yavo iwapo. Regai ndikukukurirei. Ava vakasvika ndokubva vaenda kwaMukaiwa kuna Simeon Mukaiwa. Ndivo vakapoterwa padare nemudzimu unonzi Chikwamba nevatateguru vomumusha medu. Chikwamba akataura kuna Gomba aiti akanhonga tsvimbo mumvura. Ndokubva Chikwamba mudzimu uyo wati handisati ndakuda kutaura nemi. Mazwi ndidzokerere mazwi akataurwa natateguru Chikwamba. Tateguru Chikwamba tichinzwa. Mirai ndipedze inini nhoroondo yangu yandiri kuziva. Musandivhare baba. Zvadaro ndine munhu uya uya vakakokana zvechokwadi vakazara imba. Vakaramba vakati munhu wamauya naye panapa haasi wepano. Hatimuzive takangonzwa kuti Chumbo akangouraiwa akakandwa mugodhi hameno kwaakaenda. Mhepo iri pano yakauya ikatanga kupikisana pakaita imwe mhepo yakabuda iyo pamwe ndivo vakunzwa Chikwamba. Zvikapikisana vachiti ini ndauya panapa handina kurasika ndine munhu anorwara uyu. Saka zvadaro pakazoita pako kwakadai kwakazoita mheni iri pakati pekukikisana. Mheni yakarova zvakasimba kekutanga. Kana wakanga uri paunoiziva mheni iyo. Pakarova mheni yechingani? Yechipiri. Pakarova yechitatu. Ndopavakazoti nyaya yenyu tainzwa. Nekuti munhu wamainga pano ndo mapipa aita ayo emheni ayo. Mheni yarira iyo yataridza kuti ndizvo dare ramai naro nderechokwadi. Saka kana zvamai nedare rechokwadi nekurira kwaita mheni. Uyu munhu wamai naye uyu kana ari kurwadziwa nachiumbe zvechokwadi. Muchibva pano munhu anoita sei? Anonopona. Zvechokwadi asina kukupai makore mangani? Mashanu kuti tizotaurirana. Handiti? Pamakore mashanu kana takupai mozouya toita sei isu? Mozochiuya nhasi asina zvekutaura zvitaura nababa. Tozochitaurirana. Zvikwati takabva nemunhu wedu uya tikadzokera Harare. Munhu wedu haana kuita mazuva matatu akabva aita sei? Apona. Kupona kwakaita munhu wedu uya ndobva avarairwa. Takamboti cheka kuombera tsvimbo ndobva adzokera futi kumba kwake ndobva atenga futi tsvimbo zvese ngoma chii machira achiumba adzosera paka akukandira futi nachiumbe uyu. Ini handichaziva nevana handichafambidzana futi nevanhu vapi indaa kumba kwavo. Takagara tonga ndototi inini mwana wangu iyeye handiri kutaura nezvake handiri ndakazotakura mimba uyu anzi achapenga ka aka aizvino andori akutoita masters ane 27 years kuziva kwataita nengozi. Saka zvadaro takazogara ini handizive kwaGomba kuti vari kupi kana kuti wokwaGomba uyo akazofa. Asi kunzwa kuti munhu uye uye aipoterwa uye zvamakataura zviye zviye zvekuti achapenga zvinenge zviri kuita sei zvinenge zviri kuitika munzeve dzangu zvakapinda zvekunzi nekuti anzi akanga akugara akapfeka ngundu namachira achipinda nawo mumabhawa muHarren Park uko kana mumashopu umu akauya pamba penyu anzi akagara saizvozvi hope dzabata weti yoitwa yopinda muchi muchoto dzakuita kuita tasei akupeka zve zvakatorwa nemweya kuti ukashaya kufa uchapenga handiti mm. nemumhepo yachiumbe makaurayisa chiumbe wekwashumba anova aive botedza ndozvinhu zvichakunetsa izvo musha menyu muchagasa nyaya muchaita sei muchapera saka ndakagara makore tonga mwana wangu ato ne 27 years ndizodzoka futi pano apana pandakatobva pasvika ndikatosvika pane madhara iwayo futi saka zvadaro ndine nhau iyo imwe chete ndopakazoita kuti ava vazobika bira igore rakapera 2024 ndakaona waya zvakare kudari kwangu nechamba teteguru yamutibatsirewo mudzimu uya waisvika pana sekuru wedu havana kudainzira zvachikungu hmm. vakati mudzimu uya wenzi zora unya waisvika pana sekuru wedu vaya vaya vamakamboona vaya muchivari pane mhepo wakabuda pamwana musikana saka imimi ndi pamwe mungagone kuti sechera kuti mudzimu uyu mudzimu here kuti usichi mudzimu hmm. ndakamboda kuramba kuuya asi ndakazouya ndikatosvokogara zvakaita nhamo yangu mukati mevanhu handa kutombopinda zvekuti ndainga zvedarika zvechii hmm. saka dare raitwa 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 ndopakapana teteguru awavo teteguru handa kuvaziva kuti ndeve kwachiumbe handida kuzviziva kuti ndeve kudari kuno kwachiumbe awo eh handida kuziva kuti ndeve kwachiumbe mm -hmm. asi kungoonawo vadzimu vachiomberwa vachiitwa sei vaingoomberwa vadzimu vakaita sei vakawanda kwakuyedza ndo pakazobuda mhepo iri pano futi yaya ikati paka paka pachinzi pakati kwabira asi kwakusina mazuva kwafikwa mm. nemwana ainzi aita accident kupi mm. kusouth africa mm. ndo pakanzi nemhepo iye futi vazo yazobuda mhepo iya ava vanhu vari kutambudzika kuti mudzimu wedu hauna kubuda zvazodii vaitambudzika mm. muno musha kuti aparara e muno vaunze mune urombwa manzi mune chikwambo mm. mazonzi havasi kutowirirana iyo midzimu imwe iri kubudawo iri pavasikana vaibuda mm. yaibva yakarara aa ah, ah, takasungwa yokuti ndakasungwa we yaingomheremhere mm. ndo pakazobuda mhepo yefuti iri pa iri panzvimbo ndopa yati imimi vana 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 chitabuda vana vana vhuramai mm. muri kuenzana nenyaya isina basa muri kungonangana huroyi muri kupera kufa muruzera rwenyu urwu muri ana baba here imimi vana baba vakaendepi handi vakapera kufa saka zvamuri kunetsekana imi muri vana vadiki vakadai muchingoti nokuti uroyi muchingotora maprofita achidzura muchitora zvino zvichidii nhau yenyu imwe chete iripo ina handisida kutaura nemi pane munhu wandaona apoterwa akakapfeka zvitema anga ari papa da kuti mutishedzere munhu iye sekuru vakanga varara mumabanja kwangu vakanoshedzwa vakauya vakagara zvikanzi wekwagomba imimi uyai pano mese vakauya zvikanzi inini handidi kutenderera nhau yenyu iye kwachiume kusati yakaita sei yakapera inhau iri kutoenderera mberi nokuti inhau iri kutouraya nanhasi inhau yekuti anofati mapinda mudare machiumbe kuti mashumba kuti munogadzira nhau iyi yekuti poshi makashandisa mudzimu piri makatora tsvimbo dzesvikiro makaweza svikiro rehombe handiti motodzokera mudare mupi imomo kuti munotanga kuti mutaurirane zvechokwadi dzimu ripapa rakaramba kwenguva kuti handizive nyaya iyi kusvika pazorondwa nhoroondo kuti aa mafiro emunhu akafa uyu akatorwa matorero wayo akatengesa nemafiro akaita nemicheka netsvimbo zvakaibuda rimupi munome vanhu ava ndozvapedza vanhu vapi ah nekuti vanhu ava ezvinopasara twatwopwere asi kuna kana huroya husi kuti ase hakuzi kupera havachanzwanana vana mumusha kufa kusina tsarukano saka tochiona kuti imhaka yemusha mako ndopakwazoti eh, ah, ini handigoni ndachatotaura nemi pano munozouya kudai ndopatakatondakatoguma ndikagara three months ndopanazoona kuti vana vaya pavabva paya paya vana vana kugara pasara vakatanga kufamba nenyika kwana mutoko ndakazoinza vakaenda kwana mutoko vakaenda kunana chinhoi vakaenda kupi vakadzokera kumadziva handiti vari kungononzwa nyaya the same kuti hey, hey, pane pane munhu womukadzi anosvikirwa rakakukudzai kuti endai uku munopedza nhau iyi ndokuti nhau iyi ita sei igadzikane ndopane kuona vazodzoka asi ndakatombovarambira avo kwemwedzi nekuti handakuvarambira vachinzwa vaingonditi muriko here ndichiti handiko muriko here ndichiti handiko ndichiti vanhu ava vanonetsa nhau yava kutaurwa inhau imwe chete handiti inogona kuchenesa musha wavo asi vanonga vachingoti vakainzwa vombonosiyana nazvo ndo pakatanga dare rekuti tizosvika mudare mateteguru tizotaura nhau yekuti tisvike pahuripo vana vazounganidza pfuma ndokunokumbira zvakare kuti pfuma yaungadzwa nevana isusu nekusaziva kuti isisu Taisvikira kupi? Isu tatoonawo imimi mambo. Ndimi wataziva izvozvi imi mambo Makope. Ndokonetsa nekumba kwenyika ndinoona kwandaziva. Ndinganetsa nekwandisina kuziva. Ndizvo. Ndonetsa nekwamaziva. Saka kwandaziva ndokwandakanetsa nako. Kusvika tazotungamirwa tauya papi? Tauya pamusha pano. Vadare handiti muri kuinzwa nhau iyo? Vane mubvunzo vanogona kubvunza. Idare riri pamberi pedu tese. Ini ndaida kubvunza kuna, kuna amai Zambezi. Wo ndimakatsanangura zvemombe 29. Mhepo yenyu aisi. Pamusoro iyi mambo ndingangoramba ndichiri inini handaitsanangura zvemombe 20 handaitsanangura ndiyoyo wakashumba hasi chandakaita kutungamirira vanhu kuti vazive kuti wofamba gwara ripi nekuti mukati memhosva vari mukati mechi ndobva ndangomira semunyai Ndizvozvo chandiri kuedza kubvunza ndechekuti mhepo ndiyo inotsanangura kuti mafiro akaita munhu nemaripirwo acho anoitwa sei sematsananguro avaita kuti ivo vazoziva kuti tiri kuenda nezvakati. Ndo patataura pandatinha paya ndichiti inini ndaona teteguru ava kubira uko handiti ndataura navo ndova ndakazivawo kwachiumbi nguva iyo ndokwandakatungamirirawo ndakanaka nekupi ndokwakatsanangudzwa mamirire euripwa inini kana ndichida ndayozoripisa ka handitungamirire vanhu vane musha wavo ini changu kurairidza ava vari kunetsekana handiti kuti fambai makadai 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 nekuuya pano kuzoti vayanane pakutaurirana zvavanoitirana nezvavanoripana ini changu kungonzwa ndichiisa mashoko nekupi nouku handitungamire kuti ini mhepo yangu kana ndakadai pandakauya pacho ipapo kana mukabvunza kwanga uri padara zvekuti mhepo yangu haiuye haisvike inogona kusvika asi ndakatouya ndaiomberera kuti aa kana veko kana vakunoita dare ravo ini changu kuno imimi chenyu teguru kunogara muchiita sei muchinzwa nekuona nemhaka yekuti inini handisisi momba kutungamira dare ripi iroro vandakatungamirira ndiwo kwavhurwa mai kuti vapinde mudare mupi imomo ndomamira akaita Dare iri rakajeka iri ni pandaona manje inonzi dare iri ndadzokera kumanohoreka kana vaine mudzimu yavo ndiyo yakutambira dare nokutarisa kuti ichokwadi here ndonzi dare remweya rinoenda nemweya nyama hati nyama hamukwanise kutambira zvinhu izvi midzimu iri muno isina kutambira kana vachigona kudzudza marufu acho vanomudzudza otaurira chi wega indomaonero andiri kuita munoda kutaura shumba zvangu zvandinazvo izvi kutanga kwanoita kuva kutsvaga baba Alright, iyo ndainzwa iyo zvakanaka. Tiri ipapa ndinotenda nokuti ini ndichiri kutsvaga hama dzangu. Chiumbe handingati asati adzoka, handingati akadzoka, asi ndiri kufamba muneoreka. E, kune vandiinavo vandiri kufamba vari kuvheneka mhondoro dzangu saka sahwira zvawauya ndiri kuda kuti padomwa chiumba handiti imimi ndishaurirewo chiumba ndirondere matare yari pano nokuti ndiye ane musoro wenhau kai aenda ataura chiumbe akafa ndisani handi muri kupanzwa pane vanhu vaviri kapa tateguru chiumbe aisvika pana sani ndizvo here? Tiri tese. Tateguru aisvika pana Sami. Sami nhasi ndiiwomwe asi aisvikapo ndichiumbe. Saka pano apa Ndanzwa tateguru avo vari apo avo. Ndishedzereiwo vaChiumbe ndisangane navo. Shaurai. Chaumbe ndoda kumuona tikurukure. Rakanaka, rakanaka manooreka. Ndidzirei manja kuna nyakwava. Atuidzei manja chanaka. Manovheka saimanja kunyanya kwava akabereka nduro yaGundigundi. Atiisei manja manoreka nemasahwira kuna changamire vanyakwava vane ushe hwanyahunda naamai Mupururu. Rakanaka manoreka. Eh, ndinongosvipa zvangu madzinga mashoma shoma vane nzeve dzekuteteka voteteka nandi ini ndini kaumbe umbe chiumbe eh, ini ndini ndikati dzokerei kumashure zvishoma ndikati dzokerei kumashure zvishoma padare ragundikundi ramakaita e, paHariana ndini ndakasvipa madzinga mukati memhuri yaMukahiwa ndikati zvamuri kuita magara muchipiringisha marufu kuti atadze kutekaira kana kuti anorwa zvino iwewe zvauri kuramba kuti handisirini ndoda kuti ndikubatire masuo ekuti ndakuenda kunorwa pfuma yekwakapondwa atsani vako usati waparara iswedere uione uzive kuti ndini kaombe ndine masuo andako handiri kuda kuti ndikubatire nekuti uri kutsvaga masuo angu munotenderera muchiatsvaga masuo angu ndeyemabasa andikatekairira ini ndiri muchengeti wevanhu handisi muurayi wevanhu kwete ini ndini ndakasvipa madzinga iwayo kana mese makanga muripo imi ndikakusvivai madzinga ndikati yonooreka uri kuramba zvako uri kupikisa wakaita dare raipikisana atsani wako ndikasvipa ndikati zvakati zvakati nooreka wona dambudziko rao ndanga kuti ndikusvipe madzinga ekuti ugadzire kuti ugone kuchengetwa ugone kuchengetwa nooreka zvino wati kwete handisirini ini hazvina mhosva asi ndakukubatira masuo iwayo nyati idzo dziri kuuya Ndakuenda kunorwa ndini ndiri kukuziva. Tsegede iri kushipwa nezvaei? Itsegede yandaitekaira nayo ndiri pana Marufu ini. Marufu aparara panzvimbo e, yaakapararira paMandasi. Aparara Marufu midziyo yake yaakanga ainayo yakasara ipapo. Midziyo yasara ipapo. Ha? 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 Marufu haana kuparara zvakanaka. Marufu haana kuparara zvakanaka. Dai marega kuita dambi. Marufu haana kuparara zvakanaka. Dai marega kuita dambi. Ndiri kusvipa madzinga. Ndini. Marufu aparara. Marufu akaparara achirohwa nematanda. Vakaparadza marufu, midziyo yakasara ipapo. Mukwende yake yaigara zvokunyopora ndiye yakadzorwa mukati mechivara. Mhuri iyi vana Vhuramaya ndiyo vana hama yakanga iripo pakaparara marufu. Midziyo yakatora yakachengetwa ikaendiwa yakanzi mumwe midziyo ngaidzoke idzokere kwakabva marufu. Pamidziyo apa apa tsegede ndepayakatorwa. Tsegede yaenda mukati memhuri yakasvikokandwa mukati me mukati mekakorodzi. Yakandwa mukati mekakorodzi yakazogara mukati mavo sedare sevanhu vakauraya marufu. Vakatora tsegede ikapinda mukati mechivara. Ini ndini ndakatanga kurapa ini mukati memukati mavo ini. Marufu asati akurozha. Ndichirapa ini marufu akauya akasvika marufu mukati mavo ava mukati mepwere dzavo ndichiita matare. Marufu aitaro mhama dzenyu anga asingasvipe madzinga here? Hakuna aisvipe here kuti marufu ndini marufu marufu manga musina hamuna hamuna here aisvipa madzinga ini ndichisvipa ndichiita matare hakuna here aisvipa padai ndini kaumboumbe ndichisvipa madzinga pana Richard. Ha? Vakuru pamusoro tateguru vakuru vose vaipinda matare hapasisina sekuru. Hapachisina. Hapana. Asi marufu takanga takanga tiinaye marufu achisvipa pake ini ndichisvipa madzinga. Ndechikonzero makasvipa kunzi eh, mhaka dzenyu dzamakapara imbiri yokuti makaparadza botezi nderaakusvipa madzika nohomwe yakaparara zvisina tsarukano. Madaro mhepo yechisvipa madzinga hamuna kuenda kwamhikiti, hamuna kuenda kwamhikiti, vakaenda kwamhikiti ka vakasvikonzi chii? Hamuna kusvikosvipa madzinga zvikanzi e endai mundoita mavave pabani. Makaenda ka makanoita mavave, maita mavave dare renyu rakaganuka harina kuganuka ka eh harina kuganuka kusvikira hama yenyu homwe yangu yazoparara yandikanga ndapinda asi ndairwa marufu akanga atadziswa kurwa nevakashinwa pamutumbi wake. Handi muri kupateteka nhasi nhasi ndini ndazosumuka ndanopinda mukati medari ravava mumuchara chavo. Pamusoro iteteguru eh. Na marufu ndoda kukwazisawo dare munoenderera mberi zvenyu. Hanzi maoko yangu changamire nateteguru. Ndinogachira tateguru. Hanzi ndinotenda. Ndimi muna hanzi ndimi munadzo pwere. Dziripo dzamakasiya. Hanzi zvino rinotendwa. Hanzi ndinotenda. Zvanzi achida kumbokumbira ndimbokurukurawo. Ndinotenda madzitateguru kutaura kwenyu. Ikana ikoko kunyika dzimu hamukwazisane here? Munozivana here? Hanzini kubva kare pasi chigare kuya kwandakaita ndinenge ndichitarisa mumvuri hanzi ndo wandinotarisa tosvitsa kanhondo zvino ini mvura handisi kuona. Hanzi ndozvakafanana naMurozvi Bvumavaranda. Hanzi ndinomuona mumvuri. Iye anondiona mumvuri. Hanzi ndosaka ndisina kuisa nhondo. Changamire. Eh, sahwira tiri tese pano tifambe matare yarondwe kuti mhuri isununguke vanhu vagare pasi vanwe mvura vawirirane inini ndomira kuna mozisi nafaro ndinotaura ndichiti dare ndichirida ndinenge ndichitonga ndichida kuona ava vaviri ava chiumbe namarufu imhuri yangu ndovaziva pamusoro pana pana neore ndikudairei nateteguru dziva guru vana hamangatadze kuzivana noti ndo vanofanira kusunga pakauya vasina mabvi pakauya pakauya vasina mabvi kwakusvoti aiwa chingondo chakanga chiri apa ndokusvika kuti aiwa chingondo chakanga chiri apa akanga akabata chingondo chiri apa ndichiumbe akanga akabata chingondo chiri apa ndichiumbe pabva chinzviru vapfumbamwe varwi vohondo vakagara muninga iyi kuchinzviru vapfumbamwe varwi vohondo vakagara paninga iyi makati matiisa pachena makati matiisa pachena kunesa muninga mugomo ndobva muninga mugomo pachiteerwa karukovako pachiteerwa karukovaka chichitenderera mudenga chichitenderera mudenga chichitora mufananidzo kwaenda nhava dzesadza kwaenda nhava dzesadza apa panhombo iyi apa panhombo iyi kwakunzi sumuka tiende kwakuti sumuka tiende paita mazuva mashanu paita mazuva mashanu ndichivarevera vaera tembo vaera vaera tembo nevaera mbizi kuti aiwa kuti aiwa kune zaruro riri kuuya kune zaruro riri kuuya asi kwandiri kuenda handidzoke asi kwandiri kuenda handidzoke mandinzwa kwakunosvika pamandasi kwakusvika pamandasi musoro wakaiswa mumvura musoro wakaiswa mumvura makumbo mudenga makumbo mudenga vachipura nemupini vachipura nemupini mandinzwa mandinzwa ka mucheka netsvimbo mucheka netsvimbo zvakadonherapo zvakadonherapo vakanoda kuisa muupitipiti vakada kuisa muupitipiti nguva nenyanga nhatu yakasara yakarembera pamadanda nhatu yakasara yakarembera pamadanda zvakanzi ndiwe bipi neminana zvanzi ndiwe bipi nemunana tamuisa muti uri kuona ari panze tamuisa muti tamuona ari panze ndokurembedza nechikopokopo ndokurembedza nechikopokopo kwakunosvika kumatepatepa ndokusvika kumatepatepa vachitsvaka gomba rakakura vachitsvaga gomba zvakanzi apa pedu apa zvakanzi apa pedu apa kwakuenda mandawe kwakuenda mandawe gomo rinoitwa chinzviru gomo rinoitwa chinzviru ndimo mune zvitsitsino izvi ndimo mune zvitsitsino makaviga homwe makaviga homwe marufu marufu asina zvitsitsino asina zvitsitsino mutumbi uyu nemanja uyu nemanja aya zvitsitsino izvi ini ndini ndinonozvitora ndini ndinonozvitora mandinzwa ka mandinzwa ka nhasi uno nhasi uno paupitipiti painzwa pachibondo nziyo dzohondo asi vaimba vasingaoneke vachiimba vasingaoneke simba racho ndini simba racho ndini pakaita bvute rehore mvura bvute rehore nekuti handaitarisana nendumurwa dzemukaka handaitarisana nendumurwa dzemukaka ndobvapo ndobvapo chisi chandarovera pandanga ndaka pakagara homwe chisi chandarovera pandanga ndakagara homwe pakadhirika gomba pakadhirika gomba rakadirwa ivhu pakadirwa ivhu ndasvika mumubango muno ndasvika mubango muno zuva randapotera mhembwe yakabatwa nemaoko yakabatwa nemaoko pachena pachena apa handizvo handizvo hamba dzakauya hamba dzakauya kanga muti yakarembera kanga muti yakarembera ndakarovera mukonde ndakarovera mukonde huve huve naiwe noure naiwe noureka hauna kuona huve hauna kuona huve dzakaita mwedzi mingani dzisina kuora mingani dzisina kuora mwedzi mitatu mwedzi mitatu howa hwakabuda hunoita mazuva maviri hwoora asi pakabuda huve huru huve huru nopfumbamwe nepfumbamwe dzakaita mwedzi mitatu dzakaita mwedzi mitatu ndati ndoda kukuratidzai simba ndati ndoda kukuratidzai simba. Ndokubva ndaenda kunochera zvombo. Ndaenda kunochera zvombo. Zvandakasiya ndarovekera. Zvandakasiya ndarovekera. Iri ndo rinonzi badza iri. Iri ndo rinonzi badza iri. Nhangure yehondo. Nhangure yehondo. Nekuti ndiri wehondo. Nokuti ndiri wehondo. Ndo yakatakurisa mutumbi. Ndo yakatakurisa mutumbi. Asi yanga iri pasa. Asi yanga iri pasa. Yakafusirwa. Yakafusirwa. Asi ndakatora zvombo zvipi? Asi ndakatora zvombo Ndakatora zvimwe zvombo. Ndakatora zvimwe zvombo. 17. 17. Kuti muzive kuti ndini. Kuti muzive kuti ndini. Uyu ndiwo mutsatsati wokutanga uyu. Ndiwo mutsatsati wokutanga. Wachiumbe. Wachiumbe. Ndokutanga uyu. Ndokutanga uyu. Ndikurukureka. Iyi tsvimbo iyi munoiziva iyi? Iyi tsvimbo munoiziva iyi. Ndiyo yaitekeirwa nayo kai? Ndiyo yaifambwa nayo yaitekeirwa nayo. Handizvo naiwe nevanji. Handizvo here nhai nevanji. Ndiyo tsvimbo yaitekeirwa nayo. Ndiyo tsvimbo yaitekeirwa nayo. Itsaruka idzi. Itsaruka idzi. Dzine zvadzinotaura. Dzine zvadzinotaura. Ndiwo mutsatsati wekutanga waChumbe. Chinonzi gombwe kana mhondoro. Masuwo. Masuwo. Kwete kuomoka kutaura. Kwete kuomoka kutaura. Kutaura kuti ende munotsvaka chakati. Ende munotsvaka chakati. Huya uchiratidza simba nezviratidzo. Nezvipfumbato nezvawaishandisa toziva kuti ndiwe. Toziva kuti ndiwe. Hanzi ndatenda. Ndine masuwo akawanda. Changamire makope pane nhau yapano pamamasira mabvunza kumadzitateguru kuti kwamhoresano here ndobva teteguru vobva mukutaura ndobva vati handisi kuona mumvuri Ndakachikumbira kwamuri changamire imimi mambo Makope muvape mukana mhepo mbiri idzi dzibvunzane ivo pachavo vabvunzana vari vaviri tione kwavari kupesana nekwavari kushaya. Ini ndati Chaminuka akauya anondiratidza nemasuwo handizvo nehanda akauya anondiratidza nemasuwo otora tsvimbo iri mumvura honomirawo pachitata pake ari pashavarudzi handizvo rakanaka manohoreka nyakwava ndanga ndichisvipa madzinga ka ndokubva vandiganhura ini kuti ndizosvipa madzinga pahomwe ino kana papwere ino. Pwere ino yaita matenda mukati mekutambudzika yakaitirwa mavave. Ndasvika ini vachangobva mumambure, ndasvika ndakonya vese vakanga varipo vakachena musoro, vachinji vakasuduruka vakati buka riye radzoka vari mubambure Chikomwe chakavhunduka, chakavhunduka chakati ko chii? Dare rakazoparara, vese vasuduruka vati ah, buka riye radzoka. Radai homwe pwere yaiti ndikaswedera ndikati ndisvipe madzinga iye nyavanji achiti ndiri kupoterwa nakaumboombe ndini achitora mucheka achikanda mudenga achisvipira tora pwere Ndepaikasuduruka ikati e akakuchira akakumbira ikaenda kumazuru machena kunowombora asi ndaiitova kuitsitsa radaro nohoreka ari mukati memazuru machena akatambura nematenda ndikamuti iniwe enda unotakura dare rangu akaramba achitsika tsika madziro ndakazotyora gumbo neiri roruboshe neruoko akasinzumara akutakura namwana kuenda kunorasa ndove nokugezwa. Ndeupi uyu tateguru? Homwe yandikasunzumara iyi. Homwe yandakasunzumara iyi ichiramba kuuya kuno yakanga yakagarirwa naNyahundi naGundikundi. Changamire tiri kukumbirawo gwara chairo tingatorasika. Aa aa dekara zvishoma naiwe iwe iwe nooreka nooreka dekara zvishoma ndikusvikireka padare ramauyira iri nokutika kana muchinge musina musina kugutsikana kuti mhepo iyi yakapotera tanika amu Zvakanaka. Apa padare rangu randainga pano nedare rikaita. Kana riri dare rinozoridzokera torizari kutodzokera.